mapictures amaiti zvamai manje akalika akaita se akabuda nenzira isiriyo guys pakaipa amene kuti hatingazozoti ipikire kudhara here kana kundira manje but mapictures aya aripo. Saka if you're new here, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshell Television. Musha ma latest musha zviri kupisa. Kana usati wasubscribe ungoita se ungosubscribe. Asi kana uri returning subscriber uri one of them vanoita sei vanongoisa malikes panapa vachishare mavideos because our channel is growing each and every day. Tikuona maimprovements, so much salute kune vari kucontribute, kune vari kunewo kusubscribe nhasi. I salute you and I thank you. Saka nyaya ndayanayo ndemapictures ari kutenderera pasocial media zvamai manje ari kupisa amaititi vakarara nemumwe murume akaita se ari paside pavo ende pane imweche screenshot zvekare ikuratidza kuti pane kusawirirana pari kunzi ndizvifumure zvese ndagadha information yakakwana kuti ndiite se ndizviburitse zvese. Saka mapictures acho mamwe acho ndeapi ari kubuda pascreen apayo ndo mapictures ari kutenderera zvamai manje ari kupisa paground zvamai manje. Kozoita mamwechi aya ndofunga mukuona zvakanyorwa unoona kupoza video woita se unyatsozviwerengera zvako zvakanyorwa kuti mahwambi muramba pane zvoitika pane zvikutenderera. Saka kana iwe wabatsirikana kana kuti wangoita se wangoonawo video iri ingosiyawo something. So thanks for watching. Ndo zvanga nazvo muzvara nhasi. My name is Bombshell, signing out.